second born number 2 akanga aenda kunoita teaching. Musi waaenza ari kufanira unograduate akatanga upenga. Certificate rakatozondotorwa nani nababa. Haana kukwanisa unotora certificate. Ndo vakazonoritora mheno kuti vakanonyepawo kuti kudii ikokoko ndobva vakwanisa kutora certificate. Akapenga musi iwoyo zvekushaya kana kuti akatanga achitodya sadza ndopaakangopinda kwakugara pasofa kutonge munhu abudirwa achingotaura zvinhu zvisingambonzwisisika agoti kubuda madzi bva tatoona kuti zvatanga bvose tatakuita sei tatakutoziva. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ishuviro yemudzimai wese ekuti paanobata mimba kana kuti paanozvara vana vake paanororwa mumhuri yaanenge arorwa avewo nevana vanomupawo ramangwana rakanaka vanokwanisa kuzomuchengeta ramangwana rake nekuda kwekuti kukura nenguva zvinhu zvinoenderana. Asi zvese izvi indangariro kumudzimai amai vauya pano vakati aiwa ndine nyayawo inosuvisa iri kuitika mukati memhuri medu. Hatisi kukwanisa kuti tichengete amai vedu, asi kwete kuti nekuda, inhau yekuti pakubarwa kwatakaita tiri vana vanokwana kuita 6, vakomana vanongotanga kupenga, vasikanawo vanongorara nezvinhu zvavasingaone kuhope atingati maspiritual husbands. Zvese izvi zvakanganisa raramo yedu sevana kuti titadze kuchengeta kana kuti kuriritira mubereki nekuda kwekuti pawashanda unogona kungoshanda 4 months basa rotopera, ukashanda mari yacho inogona kutadza kuwanika. Unogona kutora mari yevanhu zvekuti unosvika pakuzototengesa mimwe midziyo yaunenge uinayo. Saka regai tinzwe kubva kuna mama kuti chingava chii chiri kukonzeresa kuti vana komana vapere kupenga mumhuri. Regai tinyasonzwisisa nyaya iyi tione kuti rubatsiro rwatingavape uyewo semhuri vari kumbofamba here sevanhu vatema kuti tinzwisise kuti matambudziko aya ari kunyatsobva nepapi. Mama makadi tinofara makadiwo nani yangu kuti sei kumba kunofara ndazvakuti ndiri kutravhela ndiri mubhazi. Mama muchitravhela kubva kuma? Ndachibva Magutu Mpandawana ndomana nchibva. Kwagutu kurefu mama, kurefu. Pane kamufambo. Muri mutauni here kuti muri kumamisha kumadzimambo? Mampandawana chaimo ndo mutauni macho. Asi vanhu vakapara musha mutauni kaunonotongwa kupi? Kuzasi kwa chifu? Handinyanyozi hangu zvekumaruzevha mukati ndinongogara imomomo mutauni kuti hakusiriko kumusha kwedu zvako kubasa kwemurume. Saka ndinongoziva pavanoshandira maeria iwaya kumwe mukati ndongoita kunzwa. Asi ndakambokusvika hangu asi tongonzwa kuti zviriko. Ndotokunda ziya kuna chief Gutu vari mutauni imomo vanokera mutauni. Kusatoita hazvo interest nazvo asi ndoziva kuti variko. Ndoziva kuti variko tinenge tichingonzwawo. Nekuti handi tinosangana nevanenge vachibva ikoko tinenge tichisangana. Tinotenda mama. Saka ndoda kunzwisisa mama, ndozva muchiti kwaGutu handinyatsokuziva hangu ndekwekuenda kunororwa. Kumusha kwenyu mimi kwamaberekwa ndekupi? Kumusha kwedu ndepabhora. Ndokwa kumusha kwedu chaiko kwatakaberekwa. Padhuze pajuru apa? Pajuru apa. Padhuze kamukangoti? Padhuze apa. Padhuze $2 kuenda. Tinotenda. Ndoda kunzwisisa mama mhuri yenyu yamaberekwa mukati mayo. Makaberekwa muri vangani? Isusu takaberekwa 36. Pane vakomana 4 nevasikana 2. Ini ndine last born. Saka mai angu akabereka vachiti mukomana bva kwati musikana ndosisi vangu handiti ndobva vati mukomana futi ndobva kwazoti inini. Saka saizvezvi tasara tiri 5. Mukomana mukuru first born akashaika. Saka tasara tiri 5 izvozvi. Then baba vangu vane mumwe mwana kunze asiri wamai vangu hanzvadzi yangu. Saka tongoti tiri 6 zvaizvezvi taive tiri 7.
ndopa ndanyanyofarira pekuti hamuna kuda kuti isusu tiri 6 chete kana kuti tiri 5 chete nokuti umwe anobva kuti aiwa takaberekwa inini amai vangu takaberekwa tiri 5 saka tingori 5 but zvinhu zvakanaka kuti tingoembrace vamwe vana vanenge vakaitwa kunze mafaidzi evabereki tingamapedzere unozotoona uchifunga ndiwe mukoma uzoona kune vamwe vakoma musoro kwako vari vaviri kana vatatu vanozonga vachi aiwa tiri vana vababa vaviri kana vakuru kwamuri. Ndinonzwisa mama ndakaona matitsvaga mukati ndiri dambudziko ratiri kusangana naro semhuri rakamira sei dambudziko iri? Ndingati ndisati ndakupindura hanzvadzi yangu iye wandiri kutaura mwana wababa vangu ndiye akatondiudzawo nezvekunoku inde asingazivi. Saka ndiye akandiudza kuda iye anonyanyoziva nezvekunoku kuda akambozvinzwa handizivi saka ndiye akandiudza ndikati zvaka zvauri kure bvatawirirana kuti ini ndoita sei. Dambudziko rakatanga ndiri kuprimary but handichanyatso I'm not sure ndiri grade 3 here kana kuti grade 4 but somewhere there ndo pakatanga dambudziko but ndanga ndichiri mudiki asi ndaigona kunotisa zvimwe zvinhu kuti izvi zvinhu izvi zvanga zvisingaitiki kumashure kweso kumba medu but pane zvinhu zvaakuitika plus nekunzwawo vakuru vachiita sei vachitaura but ndaanchiri mudiki. Ndingati rakatanga hanzvadzi yangu number 4 aidzidza paOrio Boys High akatanga kupenga ari kuchikoro. Kupenga chaiko kutorasika njere zvekusatobatika baba ndobva wafonerwa nematichers zvikanzi mwana ndozvaaita sei ndozvaaita. Saka inini baba wangu munhu wekuti munhu anga asingabhilivhe zvewitchcraft kana zvemishonga kana kuti chii munhu aingozviraramira vaitori zvavo doro ravo vachitoti inini handiende kun'anga handiite sei n'anga yangu ndeiyi vakabata paindi yavo ndozvavaigara vachitaura. Saka pfungwa dzekuti hungave huroi kana kuti mamhepo hazvina kumboya mavari. Pfungwa yakatoya mavari vakatoti paOrio Boys High nguva iyo papachine makaradhika vakati kuda mwana aita zvembanje ajoina magrupu embanje. Saka pavakaenda vakanomutora vakatoenda naye kwadhokta akagonochekwa saka madhokta havashayika havashayi ndobva ambochekwa zvikanzi ifodya imbanje. Ndobva wamborapisa vakagotengeswa zvachona zvainzi vatenge mapiritsi chii akaitwa matesti akambonzi ropa rake rine mbanje vakaita zvese pakasipendwa mari yakawanda asi hazvina kubatsira hapana chaita sei chaichinja. Saka tichifamba vanhu manje nekuona vatinogarisana navo ndopavakazoona kuti zvinhu izvi kaizvi hadzisimbori mbanje uyu mwana uyu haatoputi mbanje mazvona haatoputi mbanje ingave musikanzwa kana kuti anombodziputa but mbanje hadziite sei hadzidai waiye chete zvavanonzi kuchikoro kwacho vari kutamba vari chigurupu vane musikanzwa kosei iye azodai. Baba akati hakuda iropa rake nekuti mbanje pamwe dzinoenderana neropa but still zvaisachinja. Saka as time goes on tichifamba zvinhu zvakatanga kuchinja. Zvinhu zvanga tiinazvo zvakungopera zvimwe zvachona hazvichanzwisisiki zvakuitika mumba. Iye wacho mwana mukomana aiti kana zvikambonopera zvotanga futi wazvona apa tanga taakutokura makore arikuita sei ari kufamba tine dambudziko rekurwarirwa nemukomana uyo achipenga handiti. Saka tiri kukura ipapo ndandakuchizivawo manje. Tazosvika patime yekuti sisi vangu vakaroorwa ndo namba 3 mba medu aroorwa haana kumbonokumira kumurume kwacho akarambwa zvisina kana kumbonzwisika up to now hapana anotombonzwisisa kuti inyaya yei. So paakadzoka kumurume akaita kudzoswa handiti adzoka kumurume kumba baba ndobva wangomutambira wakati hazvina mhosva akatanga kumanifesta manje ari kumba aitove akadzoka mwana wake anenge anga ari kuma 4-5 months. Akatanga kumanifesta mba imomomo achiti makandirodzerei hamuzivi kuti ndine murume hamuzivi kuti ndine murume. Saka baba ndopa vakatanga kunetseka kuti ko chii chiri kutaura mwana. Amai vakati izvi kaizvi ichi chivanhu ichi ngatimbofambai ndopakachitangwa kuita sei. Ndobva vatotangira kumapostoriwo havana kuenda panhu 1 vakatiendei panhu pakawanda vakatonotora atete hanzvadzi yavo ndo vakanotora vaigara padhuzewo nepedu ipapapo vakati hazviita kuti tifambe tiri tega nditonzwirana pamwe chete dambudziko iri
ndopavakaenda kwakataurwawo zvimwe zvakataurwa kwokutanga. Kwakatanga kuenda kwacho kwakataurwa kuchinzi hanzi vana ava hanzi makaroora, bhozi mai vangu ndiwe kuMalawi. Saka zvakataurwa zvichinzi makaroorera kuna ana sekuru, hamuna kuisa pfuma kuna ana baba vechi mai vangu baba wavo havavazive. Munhu akakurira kwana mbuya mai vamai. Saka ndobva zvataurwa zvakabatwawo izvozvo kusaidira nani vana mai. Saka munofanira kuripa mombe hanzi nezviredzwa here kudini semwana mukadzi wenyu akachengetwa kuna ana asekuru. Baba vangu akati azvidiki izvo. Ndobva waita sei? Ndobva wanoripa nekukasira. Ndobva tatomboti garei kutanga zvaita sei? Zvaita zvapera. Havana kudzokera murume. Havana, murume wacho kutoita sekuti hanzi akatotaura kuti ukaramba uri muno zvauda uramba uchishingira kugara muno ndonototenga pfuti ndikakupfuura. Mhosva yachona ndiyei, handichadi, wakatonditizira ndisingakude, handichatodi. But munhu akatenge atouya kuzoroora after atizirwa kudaro mazvona. So paita sekuti pane chinhu chiri kutomupusha kuti usasatarisane nechi hameno zvaaitoona kuda pana sisi vangu. Saka zvadaro baba vakanoripa zvaidiwa zvacho, mombe dzaidiwa ndibva zvambotizi. Asi zvatizi kudaro zvakazoti zvodzoka manje. Mukomana akapenga. Mukomana uyu iye wekutanga kupenga. Akapenga zvimwe zvokuti kana mumba mamusisagariki. Achiti kana akakwanisa kubuda bhosi tata kuita zvokuya madho. Akakwanisa kubuda kudai munotoita kumudeedzerwa kunzi ari kunetsa ari kubhawa rakati. Saka amai manje vaisazogona kugadzikana voti muteerei. Raingove basa rekumuteera kwavanzwa kunzi ari. Vosvikako vomushaya voteverera futi vomuwana kusvikira wakuita wekusunga netambo. Kana vamusunga kudaro pamwe pachona aienda mubathroom akasungwa kudaro ogonotanga zvezvekuti anenge ada kuti mumuvhurira handiti. Aitanga kudeedza mazita evanhu vemuraini achitukirira. Saka pakadaro unenge wakutya kuti unokonaniswa nevavakidzani. Saka unozongomuvhura plus aipota fodya. Maputira acho fodya anga asi story normal yekuti aigona kutengerwa inonzi 10 Everest ye anoipedza within a minute anenge akutoda imwe. Saka kana kuri kunzi nyange unotenga fodya yakawanda apa mune mchinzi nemadhokta futi mulimitei pazuva at least anofanira kupota 2 masigarettes because muropa rake makazara mbanje wazviona. Saka zvinhu zvakanetsa even mararamiro zvinhu zvese zvakachinja kubva ipapo. Ende tanga tangogara life yekuti vanga vangoti vakanzione vanhu imboendai apa hama yedu yakamborapwawo apa yaita izvi woenda wongonobhadhara mari kusvikira vasisina kana mari vaakutengesa even zvinhu zvimaproperty zvavo zvemumba. Mombe dzese dzanga dziri kumusha vanga vakutongotengesa 1 vakamboenda kupiko kumapostori kudzimara vaakupinda kune vanhu vanenge vangoudzwawo kunzi apa endai. Takamboenda tichimboenda semhuri naatete yavo taisavasiya bhozi vaitobvumawo ndo vaive padhuze. Saka zvakadaro nekufamba kwenguva mukuru akatangawo first born kupenga zviri kuita uyu aporakawo uyu atangawo futi uyu kupenga. Hatichatozivi manje kuti chachii. Minyama yachona vana vese hameno zvakungoitika even kuchikora hapana kana mwana achagona. Ende tanga tiri vanhu vanga vachigara mulocation taigara mumabvuku. But baba vangu munhu wekuti vaigara vachitaura kuti ini ndakakurira kumusha ndakashupika. Vaitaura life history yavo. Saka vaitaura kuti inini handina hangu mari but ndoda kuzama kuti ndiitire vana vangu kalife kari nani. Taitoraramawo kalife kari nani kekuti vangu vanhu vanogara kunana Borodhi ubhurukuko zvezvekutiwo pamba pedu pakarinovetwa taigezerawo mutabhu taive nemabhasikoro vana vese mune mwane rake. Kana tienda kumusha kuholiday taienda nemota vanga ine mota yavo neimwe yekubasawo yavaifamba nayo. Vana vese vava mukomana mukuru aitodhiraivha ndiye aienda wachidhiraivha yavo ivo vachidhiraivha yekubasa zvichinakidza life ichita se zvese zvakatanga kungoti mbombo zvinhu zvese kuita upside down mumba musisina mufaro. Then uyu number 3 mukomana number 2 first born mukomana anti akashaya. Second born number 2 akanga aenda kunoita teaching. Musi waainzi ari kufanira unograduate akatanga upenga. Certificate rakatozondotorwa nani nababa. Haana kukwanisa unotora certificate.
ndo vakazonotora hameno kuti vakanonyepawo kuti kudiko koko ndobva vakwanisa kutora certificate. Akapenga musi uyo zvekushaya kana kuti akatanga achitodya sadza ndopaakangopinda kwakugara pasofa kutonge munhu abudirwa achingotaura zvinhu zvisingambonzwisisika agoti kubuda madzi bva tatoona kuti zvatanga bvose tatakuta sei tatakutoziva vatrika isusu manje vanasikana kunyanya sisi vangu vaiti padiki vaimanifesta even kana vanga vachiyamwisa mwana vaimukanda uko wotonyatsoona kuti haasisiriye ende haasi kuzviitisa so mukuitika kwezvinhu izvozvo zvichiramba zvichiitika hama dzakatanga kuenda kure. Hapana anga achambonyanyoda kushanya. Vamwe vaingouyawo vaitouya ndivaida kuzongoona kuti situation yapapi. Otherwise hapana anga achanyanyoda nezvedu. So ndo zvakabva zvaramba zvichiitika. Ini ndakazosvikawo pandakati kurei ndobva ndaroorwa murume wangu bva angotanga kuita zvazvakuita murume wasisi vangu madhezi ekutanga. Saka ndakazvinotisa ndikati ndo zvakuitika kwasisi vangu kaizvi vasati varambwa ende ndo zvakazoita kutongoti vazongodzingwa murume wavaidai. Saka ndakatanga kumhanya kumafundisi ekuchechi kwangu kwandopinda ndobva ndataura situation iyi ndobva ndatotaura kuti sisi vangu ndo zvavaita sei ndo zvavakaitwa kusvikira vazoita sei vazokandirwa zvinhu panze vazodzoswa kumba. Mafundisi akatanga kunamata nini ininiwo ndaikwirawo gomo ndichita sei ndichinamata zvomboita kunge nani. Dzimwe nguva ndaitombopeka bhegi kuenda kumba ndega ndaona kuti situation panapa haisikuita sei haisi kuita ndozonodzoka. Sisi wangu ivavo vangu ari kumbowo mazuva iwo toti kana usina udzingwa dzokera kutongoramba ivo vainamata kuzayoja enda ainamata kuAFM ndodzokera paya but wanyatsoona kuti panapa hapana imba panapa ndiri kungoita sei ndiri kumanikidzira apa zvaunenge waakurota manje zvikurota sisi vangu ndo zvanei chirotawo. Unyatsorota munhu achiuya achirara newe asahomuone fesi yake. Pamwe pachona sisi vangu vaiti vanogona kuona chimhuka chichiuya chivayamwa ende zveshua even up to now ukarara navo unonzwa tsitsi harare akangoda kuti batwe nehope kudai akutoskirima kana kuti akutaura kazhinji anotaura kana kuti anokudedza anenge achikudedza but unoona kuti anenge akabatwa zvezvekungodedza munhu akaruma mazina ari kutaura zviya ndo zvaanenge achiita. Saka unozita kumuzunza anenge achitoziva ndakararana nenge pasaidi handiti arikuda help but haasi kukwanisa kushama anokuzunza ndomuzunza kudai ndanzwa kuti munhu uyu pane zvikuitika kuti ko chii unonzwa pane chinhu chiri kundiyamwa kana kuti pane chinhu chiri kundidya gotsi chimhuka handizivi kuti chii. Mumwe musi anogona kuti pano varume 3 vapinda vanga vakashama vachida kurara neni zvinongosiyanawo musi iyoyo kuti amuka achiona zvipi kana kuti zvizvaachiitika. Inini semu ndo zvinongoitika kuti ndotorota nchirara nemurume apa ndine murume. So kana zvinhu izvo zvaitika murume wangu ini ndenda kunzwa ameno zvandinenge ndakunzwa zvekuti munhu wekutoti ane mwoyo murefu pamwe pachona ndogona kungotaura ngomurafura pamwe atotaurawo neni zvakanaka but ameno zvandinenge ndichingonzwa ndombototraya kuda kuzvikontrola but unongoerekana zvaita sei zvabuda ndozototi papaya kuti panga pasiri necessary kuti ndirafure mwoyo wangu apa but zvatoita sei zvatoitika but kuti ndizviavoide manje handite sei handikwanisi mazvona. Saka upenyu hwachona unorwadza hapana kana chatichinacho kushanda takamboshanda iye ticha ndiye ari kuda kuzvisungirira kutombomukansela kutomboti zviite zviri nani kugara tichimusendera mameseji anga ada kuzviuraya akazonoticha hake ndobva aroorana nemukadzi wake ndobva vaita vana vavo vasikana 3. Saka panzi mukadzi akati ndakuenda inini handingagariri zvakadai handizoti zvikwereti zvaakapindana nazvo hanzi akatora zvikwereti zvezvimbadzo vanhu vaya vakuda mari dzavo mari iyi kuti achidzosera haachakwanisa because pei yake chaiyo iri kungobhadhira mainterest of which mainterest achona haisitokwana. Saka ari kutorerwa mari ari kusara asina kana mari hanzi asina kana bhutsu yekuti aendese kubasa chaiyo bhutsu yaari kuendesa kubasa mukaiona hanzi unochema. Ina hangu ndandisipo ndandiri kuSouth Africa saka ndaane time isandaita sei ndamuona asi taingotaura kunongonzwa kutaura kwemunhu pamameseji
saka pakazoudza amai akati ai ndakufunga kupfudza upenyu hwangu bhozi mukadzi ati ndakuenda, mukadzi akaoneka akaita se akaenda angosirwa vana, saka ari kugara nevana vake izvozvo. Saka ndoita sesika ndopandakamboti kuna amai tengesai henyu kamunda kasara, kana matengesa kamunda kasara mumupe chii mari aenda anobhadhara zvikwereti zvacho, hazvina basa. Pamwe tinozotenderwoona Mwari kuita zvimwe, but zvatasara nazvo zvachona chimubatsira aite sei abhadhare zvikwereti zvachona, at least asarewo ari free because anozvisungirira zvishuwa. Saka hameno amai vaiti ndichaona ndikaona munhu anoda kutenga munda. Saka mukomana uyu wenumber 5 ndiye anga atombosara asina kumbopenga. Akatomboenda kusouth, but kusouth kwachona chabuda hapana, kudhakwa chete. Aiwa kudhakwa chete. Uyu anga asingaputake fodya, anodhakwa. Zvezvekuti kuSouth Africa mozoti kunotonzi kana 6 dzikachaya kwakutonosviba vanhu vese pai mumba, but aigona kufamba anzikana na 2 am. Zvekuti nguva yekufa kana isati yakwana zvayo inenge isati yadi yakwana, asi aigona kungobatwa nematsotsi. Zvekusvika pakuti sisi vangu vangu vamutora vari ikoko vakazomudzosa kumba by force, vakati uyu anofa. Saka kumudzosa achiri mupenyu kuri nani pane kuti azodzoka aita se plus amai manje vantori nechirwere chemwoyo nekuda kwesituation iyoyi, bhozi zvese zviri kuitikira mumasomo avo. Ende munoziva kuti wazvara vana vako vakakwana wozongoona vana vakupenga chinhu chisingagamuchiriki. Saka zvakavaitisa mwoyo wekuti vanogara unombozvimba womboita seiwo amai vachona. Saka amai vanga vakuti ngaadzoke ndimuone alright, akandigare naye pamwe zvinoita nana zvakatosweta wese. Akaskopenga, kupenga kwake manje kwanguri serious pakuti aipengera main road Mtoko road amuiziya. Ndo paaienda akabvisa sheti aine kashoti achifamba magonyeti anenge akavhura speed achifamba pakati peroad, aida unotsikwa manje zvekuti hatizive ndimwari nguva zvandiri kutaura kuti inenge isati yaita sei yakwana. Hanzi magonyeti achimunzvenga kudai, pane muzukuru wekuraini kwedu ndiye akazomuona. Ipapo vanhu vangu vashaya kuziva kuti ari kupi, kuti titanga kupengera kupi hapana anga achaziva. Muzukuru akamuona, hanzi anga kutosvika kunoku kuBlue Ridge uku. Ati fure Blue Ridge achifamba pakati perodi, ndopa akakwanisa kumuona ari mukarori kake achibva kuHarare. Ndisekura even kava, ndopa akabva amisa rori yake akaitawo moyo wake, ndobva aburuka nemurume wake, ndobva wamhanya, ndobva wanomubata, ndobva wachimupinza murori, iye murume wake kunze emva agara uko achidhiraivha wamusa pakati, ndokudzokera naye kupi kumba. Ndobva amai vatonohaya motikari vakati chakutonoita kunobaisa mainjections, because ndo zvaingoitwa vamwe vese nekuti kusagara pasi kwacho, plus anenge achitoita violent zvekuda, ende vese vanenge vada kurova amai. Pavanorwara pese vanenge vada kurova amai. Anogona kunonetsana nevanhu kumashopsi kana unoita sei, but hambofa kanoda kurwa nevanhu. Anodzoka kumba kuzoda kurova amai. Vese vanenge vakangodai kuna amai kumutoro. Zvezvekuita sekuti pari kufanirwa kuti paparwe ngozi yemutorwa yaamai. Kana vakapondwa nyaya yacho haichatogadzirike, inenge isatotangike yatove wese, wazviona. So magarira achona kutaura pari nhasi ariko number 4, iye uyo kutanga kupenga ariko anogara naamai kumusha ikoko. Apa amboti garei asati adaro, but marwariro aakaita akanyanya kurwara kakawanda zvokuti iye pache zvake kuti unyatsoona unoma hwake kana kuti nditi confidence chaidzo dzekuti kana kuti atobuda kuenda kana mutauni chaimo, kuya mutauni pana 4th apadi. Akatombotsvagirwa basa nevamwe vakakura nayewo vaimuziva kuSouth Africa, vakaenda naye akatadza kuno kugara. Hanzi aitochema kuchema ndidzoserei kumba. Handizive kuti achiri normal here kana kuti isusu tinenge chiti acharwara right, pamwe zvinenge zvangoitawo lombi jana, asi kuti kana kuti kushaya confidence yemunhu anenge achiziva, anozonzwa vanhu vachitaura zvemaraini kuti yo waidai wanga uchidai sei pababa apesera apa akanopengera pabhora paya ndo paakanogara. Ende mamuri muna June welast year, mamuri muna June kuchitonhora, hanzi kwaitonhora, hanzi aidziya matai ari pa growth point.
sisi vangu vakabva kuSouth Africa vachienda kumusha kulive, vakadzoka vakachema, vakati ukamuona zvaakaita nematai, vakasvika achitori kurwara, anga amboya kumba. Anzi ukamuona zvaaita neutsi hwematai unoramba kuti hanzvadzi yako ari kugara ipapo kumba adzoke, kana achitoti auya kumba anenge aine chaanenge achida kutodzokera. Saka ndo situation yatinayo. Hapana even tikaenda kumabasa kwacho ingori minyama yega ndandiripo tachishanda pasame company ini nasisi vangu. Ndo vakandidedza zvaoma kuona zvikwereti zvina hanzvadzi yangu izvi zvezvimbadzo ndo situation yange yapinda muromo wangu. Ende zvinongwerekana zvaitika utomboziva kuti zvafamba sei, kana unotozvibvunza kuti zvikwereti zvazowanda seika, kuti utonyatsozvitresa kuti haukwanise kutombozvinzwisisa. Zvinongwerekana zvaitika kusvika paextend yekuti mumba tasakwanisa kubhadhara rent, kastendi kakanga tatenga mugrowth point kakuda kutorwa posta asati tapedza kubhadhara necity council yeikoko. Apa ndifunge ndikati uyu hausi upenyu, kana ndikada kuti ndirambe ndakagara pano ndopandakakumbira ndikati sisi ndokumbirawo ndiuye kubasa. Vakati mabvumirwa here? Ndikati apa ndasati ndatombotaura navo. Ndakazotosara ndotaura navo, basa ranga ratowanikwa. Ndobva vangoti ingoendai kana zvetuma. Ndikati ndingokubatsirai kuclear zvikwereti. Ndobva ndaenda, ndakasvikawo zvikamboita sekuti zvafamba. Aiwa ndakaclear ndaitumira mari, ndatumira ndichisara ndisina kana senda, ndaisara ndine chiko 200 rand yekungotenga airtime nezvevanhukadziwo. Mari yese ndatumira kuZimbabwe. Kana ndatumira mari kuZimbabwe ndoisa message, mari maiona ndatotora pamukuru, chiendai munobhadhara zvikwereti, munotanga nechii woenda mari receipts wosenda paWhatsApp. Ende zvishowo vaiita kusvikira vaclear. Ndofunga ndakaita 4-5 months ndichibhadhara ndisara sina kana sendi, ndaisara ne200 rand ndichibhadhara zvikwereti. Takabhadhara zvikwereti izvi zvikaita zvikapera. Vakati zvikwereti zvaita zvapera. Ndopandakati alright, kustendi kwedu tada kuti tichiisa box. Zvikanzi ine kamari kamunotambira kashoma. Ndikati Mwari vanoita sei? Vanowedzera. Ndobva ndaronga raundi South Africa, mva ndatanga kukandirwa ndini. Ndakandirwa raundi ndini, mva ndavatumira mari yese yakadaro. Ndavatumira mari yese kudaro, ivo ndobva vaisaonekawo. Handi vanga vasisinawo zvikwereti, kamari kanga kakusarawo. Ndobva tasanganisa, mva takwanisa kutenga simendi, matombo nezvinodiwa pabox, mva taita box. Next ndobva ndakandirwa futi raundi, ndakandaka ndakandirwa futi, mva ndaisenda futi kupi kumba. Ndobva box raita sei? Rabva ravharwa kawana. Saka apa tanga takuti takuita seiwo? Takusimudza. Ndobva kwangotangawo mutauro yekunzi pane stendi yedu pari kunzi pastendi yechikoro. Pari kunzi pastendi yechikoro. Saka ende istendi yechitu yekutanga futi yakaita mutauro. Ndobva taitengesa, ndobva tatenga ishi yaita futi mutauro. Handi mukuzviona. Ene mutauro yacho ndekutoti hapana, takatongomira kuti uchavaka unoziva kuti zvinogumira kupi. At least zvapa chingori nebox rakavharwa kudaro, chirega itimbomira takadaro. Saka vanga vakutotaura kuti bheda kutoitengesa futi. Ende kana tatengesa totengepi, because hatichatozive kuti chii chinoitika. Saka ukada kunyatsozviongorora nekuzvitarisa, hatitenderwe kuti tiite zvinhu zvinobatikawo seimba yako munhu. Hatitenderwe. Same nasisi vangu havana kana chavainacho. Even ukapinda mbama kuSouth Africa unotofunga kuti munhu ari kugara, kana kuti nditi kupi handizivi. Vari muZimbabwe muno maiwo vanenge vakatorongeka. South Africa akaenda South Africa ichiri yakachipa zvinhu, but chabuda hapana. Kungotengawo tuhembe netugurosariwo tumiro wamai nechini, but kutoti chinobatika chaicho shamwari dzake dzaakaenda nadzo vane zvinhu zvavo. Mumwe akatenga stendi kuno kuZimbabwe, hanzi kuSnake Park, akavaka tenga motikari dzake ikokoko, anoita zvemanews. Shamwari yake kai. Imwe yacho nawo anongoita zvekuwachira vanhu kuSouth Africa ikoko, but akatokwanisa kuextendesa imba yamai vake. Ane zvinhu kumba kwacho. Excuse me. But hapana chainacho. Ukagara naye kudai so akatanga kuronga kuti ndakudai, anenge achitamba maraundi. Unotoona kuti pfungwa dzemunhu ane future yake, munhu atori bright. Zvochibuda here hazvibudi.
hapana chinobuda, mari yacho ikauya kana kuti zvinofamba sei, kuita sekuti pane chinhu chinotora mari. Vakomana hapana ane bvumirwa kuita mukadzi. Even mwana wababa vangu hanzvadzi yangu iye mumarriage yaari izvozvo iri kutoshekawo, imarriage number 3. Vakadzi vake vese vanoita the same problem yaanosiyanirana nevakadzi, same problem. Saka wozozviongorora kuti sei munhu achisanganiswa nevanhu vanoita zvinhu zvakafanana, iye ndiye ane dambudziko, kwete kuti vana vevanhu ndo vane dambudziko. Ari mukuzviona chiri paari ndo chinokonzeresa kuti vana vevanhu nyange angakambonaka sei apanduke. Same as wangu hanzvadzi uyu number 2 uyu ticha wandiri kutaura akanzi nemukadzi ina ndichakwanisa kugara nemunhu akadai asingagone kana kutenga bhutsu. Mazviona mukadzi akuenda avatenderwi kugara nevakadzi. Pana chida kuwepa kuti ndakatarisa ndazomutsanangura kuti pataimbofamba dare rainobatwa rakanga riri kwaamai kuti vakachengetwa kwana sekuru, maifanira kutanga manoripa manoita sei. But ndikuona zvakare kuti dare iri sekutarisa kwandiri kuona nekutsanangura kwamuri kuita hazvinei naamai, zvinogona kunge zviripo hazvo, but amai tinogona kuabvisa nekuda kwekuti mukomana uyu akaberekwa naamai vakasiyana asi baba vari vamwe chete. Kana riri dare raamai raidii kubata imimi mega rosiya mumwe uyu zvake ana amai vakasiyana. Savasiro vakamuzvara mai vangu ini ana mai vake ega, but ari kunobatwa nezviri kungoitika kwatiri, zviri kungoitika kwahanzvadzi dzangu kuti hapana ane mukadzi, hapana anobvumirwa kuita marriage inoita se inomira. Mazvona saka kumwewo ndokwaibatwa kunzi sevana isu takambenge takuzongobudawo tegaka tati kurei handiti. Ende plus baba vakazoshaya 2016 vakashaya, asi vakambenge vatraya. Baba vaituka vati taenda kuchechi, tanzi uyu haina baba venyu, wanga vasingarambe waitoenda navo, kupi wanga vasingarambe taitoenda navo. So vakazoshaya nenyaya yekuti BP nekuona situation havasina kana chinhu, munhu aizvishandira aizvitsvagira chimari dzake. Vanga varonga life yavo even parusevha pacho, munhu anga aronga achinyatsoratidza kuti anoda kuti aite zvinhu zvakawanda, ende vachishanda zvaunotonyatsoona kuti vaishanda vese namai vangu vaishanda. But ndofunga nestress yekuti handisina chandinacho, plus chimwe chinhu chakanyanya kusimudza BP yavo, pakaitika dambudziko rekuti mwana wamai wemukoma wamai vangu ndisisi vangu avanditi cousin sister ndizvo sisi vamai vangu akashaya. Saka mai vangu ndokusiwa unzi ndimi musara pavana sezvo vakangozvarwa vari tumba mawa mai vangu nemukoma wei. Ati kureiwo musikana wendobva aroorwa, akatoroorerwa mumaoko mamai angu mumba medu, akaita nhumbu yake yekutanga yechi2 achizvarira kumba kwedu. Tosungirwa kuna mai vangu, pechi2 akanzi achiri mudiki ngauyefuta asunungire unani kuna mai vake, zvakanaka zvikadii. Saka takatozombogarisana musemulaini, murume wacho wauya kuzoroja paopposite kuwirana kwedu kwako. Murume wacho aiwirana nababa, saka murume wacho aita zvekutengesa mafurutsu nekurima, but especially kunyanya kuhodha mafurutsu, mazimengo aya nechaive netumarori aita mari. So nekufamba kwenguva vakazotama ndobva ina unogara kwavo uchitungwisa, achitona baba adai watenga imba bhozi mari unayo chimukwasho wavo vari kuingareja. Ende ndo zvavanga vari baba vangu, vaive nespirit yekusimudzira vanhu. So mukwasha uyuwo hameno zvakazoitika ndezvekuti akazoenda kumusha kuna baba vangu atoretaya. Nyaya yakavaretayisa ndeyekuti vanga vasaoni musha eyesight. Saka plus vanga vagara vachidona even kubasa. Saka ndobva vazoretaya ndobva vaenda kumusha. Vaenda kumusha, mukwasha anonzi akatevera kumusha. Ende madhazi wayo shuga yavo yanga yakwira zvekuti vaiti even ini ndikasvika vaiti ndiwani, vaita sekuti vanga vakunorasika njere baba vangu madhazi wayo. Ndobva asvika kudaro ndobva awaswana paina amai nehanzvadzi yangu mukuru. Hanzvadzi yangu mukuru uyu aitorwarawo madhazi wayo, achiita maon off ekumborasika njere zvitange zvakunodzoka, po zvaitanga mbijana zviita se svikira wazonyatsoona kuti aiwa munhu asiri right.
so ndopa akasvika varipo hanzvadzi yangu iye namai vangu nababa vangu, baba vaitozvirwarira. Ndobva akumbira matitle deeds emba yavo yababa vangu yekumabvuku. Akumbira matitle deeds, handizivi kuti akakumbira sei, achitada kutora mari loan kubhengi then ozodzoka nematitle deeds. Saka zvadaro baba vakati rega tisainirane pasi. Vatora bepa vasainirana pasi, aisa signature yake, vasara naro bepa, ingori bepa vasara naro aenda nematitle deeds. Vakati since uda kuita zvinokupa mari, boss hanzi akati ndikatora loan iyoyo ichainditipa times 3. Saka ndoda kubva ndatenga imba yangu zvamakataura zviye nezvinhu zvangu nechi. Baba vakati zvakanaka, ndobva wamupa. Vasara nekabepa ikako. Nguva iyaya yakanzi ndiri kudzosa matitle deeds yakwana, mukwasha nowhere to be found. Mukwasha haana kuuya. Ndopa wakachimufonera kazvakanaka, vakamukwasha nguva iyaya kaya makati munongoziva zvinhu izvi hazvisi zvekuti tingaite maitiro akadai so. Patakataurana pai pasvika pakatopfuura makudii, andopa akati ndinouya nawo. Ndobva auya nawo. Achingobva baba ndobva zvono ndiye fake. Matitle deeds ayaya. Saka vaona kuti matitle deeds ndiye fake. Ndopa wakatoona kuti hapana kumira mushe. Ndopa wakabva wanoenda kupolisi, vanoita police case. Varipota kudaro, hapana chakamboitika, kuita sekuti zvinhu zvachona zvinovhara kudai so kana kudii. Amen. Ndopa wakazoenda kune imwe hama yavo aiti munin'ina aive muCID muHarare munomu. Ndobva vanomudza nyaya yacho. Vakati tomutora anotoenda kujeri, boss anofanira kuti ngatori mujeri. Ndobva abatwa sezvino akabatwa mutaundi umu. Abatwa kudaro ndobva baba vatodedzwa akanzi mutaure naye. Vaenda vataura naye, hanzi akati imimi ndakakuitira zvinhu zvakawanda stereki. Baba vakati wakandiitira zvinhu zvakawanda zvinoenderana plus hazvisiri izvo zvatanga taisati tawirirana. Iwo akatouya uchikumbira handiti. Kwa izvi zvaakubuda papi? Hanzi muCID uye akati aiwaka. Iwo uri mukwasha handiti kuna ava. Kana uri kutaura kuti une zvawakaitira zvakawanda waita semukwasha. Ndo mabasa emukwasha kunani? Kuna atezvera vake. Saka iwe wakuzoburitsa nyaya idzi ipapa sei utori mbavha. Saka isusu takutoita sei takutokuvharira. Hanzi akati aiwa musandivharire. Abva atopa date. Akati ndiri kuuya nemari. Baba akati izvona aiwa uraiti musiyei chimusiyai. Hanzi aiwa uyu musiyai akati munhu uyu kana achiuya nemari ngaiuya ari munhu akavharirwa. Baba akati aiwa apa ukama ndinozonetsana nehama muburitsei. Ndobva atoburitswa. Kubva ipapo aiwa kana kuti vaizoenda kupolisi nyaya yacho yaingoti mapurisa aingoneta. So munhu wese ane chekuita nenyaya yacho aingoneta. Iye wachona muCID akazongodona achifamba abva atofa. Mazvona mumwe nemumwe anenge ada kupindira panyaya iyoyo pane zvaitongoitika ende munhu aitongoneta ega. Mazvona. Saka ndo imwe nyaya yakakwidza BP yavo. Bosi vakambototaura vachiti inini ndakuenda kunonwa poison ndiri pamba pake kuGoromonzi uko. Pamba pamai vake. Ndononwa poison ndiripo ndifire ipapo. Nekuti inini kubasa ndaishandira maIndia hakuna pension. Iyo iyi imba yandakatoshingairawo ndikavaka ndo pension yangu yandaiti ndakumusha ndichange ndichidya mari yemaroja kusvikira ndife. Ndichidya mari yangu yemaroja. Kosaka kana zvadai. Saka vakazobhadhara mari ye. I think mwana wangu angari chaidhanaira ipapo chifirst born changu. Vakaibhadhara kusvikira mwana wangu atoo kusekondari vachibhadhara mari iyoyo vakapedza. Yakazopedzeswa. Mhani yakazopedzeswa namai. Baba vakazoshaya nti vakadona ndobva vastroke. Bozi BP yavo yanga yagara yakashuta. Saka eyesight mapirits vanenge vanga vakunwa vice versa. So ndobva vangoita sei ndobva vadona ndobva vastroke left side. Vakangoita 2 weeks ndobva vatoshaya. Saka amai ndobva vangosara vachikontinya nekubhadhara mari iyayi vachinzi zvoni mari mukapedza tokupa mapepa enyu emba matitle deeds. Zveshuwo zvikambonzi maofisi dzacho avanobhadharira kumaloya atransfer hamendo vakupi vachingotera mai chingoti chengetai mai mareceipts. Chengetai mareceipts. Vapedza kubhadhara vanhu vaiva kutoramba vachimora mari mboyai ne200 pane hanzi zviiko mafaini anofanira kubhadharwa. Ndikati kwa mafaini imimi hamusiri makatora chikwereti.
amai vakati achirega tingoteedzera zvipere tiwane mapepa emba ichadzoka mari yacho hazvina mhosva. Ndikati alright, ndobva vamboteedzera vabhadhara mari dziya kana hapana kana chakabuda. Iko zvino vachingogara kuti gojoto kumusha wangoti ameno, nekuti kwaunongotanga kuti uenda izvozvi ndibatsirewo kana kumaloya mari yacho nayo vari kutaurwa apa hatisina kana sendi. Kumba ikokoko ndo kunobva mari yekutoti vadye, nekuti hapana kana mwana anokwanisa kuvachengeta. Hapana mwana, kwete kuti nekusada, but hapana mwana ane zviri kumufambira zvekutoti anotoitawo kamari kuti anokwanisa kuti rega nditumire kuto isusu vasikana nenyaya yekuti hatinwe doro zvaimboita sekuti nani, nenyaya yekuti une uchiti uendawo kumachechi zvaimboita nani. Saka unombowanawo kamari kekuti unotenga tugrosari woita se uvapa zvekutomanikidza, ende kuti unyatsoona kuti zvinenge zvine chinokontrola grosari rachona waiti vari pamalaicha so raigona kunzi rarasika. Kuzoti risvike kwavari kana ndikada kutumira rekuti riende kumwe kunhu aiwa rinoenda zvakanaka, but rekumba kwedu iriri rogona kunzi rarasika hatisuriona kana kuti vomupa malaicha nhasi zvonzi pabhodha hapasi kufambika chitowedzera imari. Zvimwe zvezvinhu zvekuti unete zvekuti next time unoti handichaisa, but unenge uchitoti nenharo zvezvekuti tanga taakutozviziva kuti taakutumira zvinhu chirongwa chechaita se chatanga mune muchingonamata kusvika asvika kuti tasvika, kana kuti pamwe akuzimusaidi kuno kwachona pavanonoritambira unzi ndashaudhana nehanzvadzi yenyaya yozitambira zvinhu malaicha uya akutofona hanzvadzi yenyaya ndituka zvafamba sei. Zvinhu zvachonaka haumbotonyatsokunzwisisa kuti zvinofamba sei, but une uchitonyatsoona kuti haiwa mani pane zviri kuita sei zviri kuvhara kuti tisaitewo chakanaka chekuti vangofarawo mazvona. So ndo muraramiro wedu wekuti hapana chaunoita chinobatika ivhini ukati ndawana kamari gatite izvi, inongoparara kuti bvuru. Imba chaiyo vakapedza makore vachibhadhara mari iyo yaibva kumabvuku acho nayo yeimarenzi yaifanira kunge ichivachengeta, vakatamba nhamo vakati hazvina basa tinobhadhara. Nkwasha ariko hatina kuzombotaura naye, takambozamawo kumbomufonera isusu akamboti vhundukei, ndamutheretena ndikamuchikidzira ndobva auya akatovatora amai vacho vakaenda vese, ndobva zvanzi pane bepa riri kudiwa rawakatoresa mari. Akati ina ndichariziva bepa ramuri kutaura, saka rega ndimboenda ndonoonawo ndodii, ndobva zvatopera zvakadaro. Saka izvozvi kana mukamufonera kana kuti mukada kuti muende kunotaura naye anotiza, kana mukamufonera izvona hachadaira mafoni, aisimbodaira woti anzi ndiri kuronga ndiri kuuya kuzobhadhara mari yaamai ndivadzosere mari yavo yakaita se yavakabhadhara, but hapana munhu anoita se anouya. Saka sofa mapepa emba akabatwa anzi kubhenki ndokwatinongonzwanza ari maloya ndozvaanotaura, bozi mari dzakange dzobhadharwa maloya idzi mari sitsi achona vanawo. Saka ndozvatinongonzwa kuti achibuda mapepa zviri kutonetsa, kana kuti udzitange nyaya dzachona mari dzacho hautombodzigona unotostreseka. Saka kutongotongota kangoti amheno chero zvazvaita. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinostresa amai izvozvo kuti zvino zvichaita rini apa vana vari kutoita wesi. Iko zvinoizva hanzvadzi yangu iye asati aroora ushu mudiki wechi4 ndewa 83 mukuru kwandiri, andofanira kunge atove nemwana muhombe pane mwana wangu, but haatomborina interest nevasikana kana chake kudhakwa. Kudhakwa kuya kuri beyond kwekuti anonwa tuya tunonzi tuitwe turiko mazuva anotu orara kwaanenge ararawo, akasawanawo munhonga kumukikiritsa kumuunza mumba. Munhu asina kumbobvira akaroora, haana kana mwana, haana kana chii, akasawana amukikiritsawo kumuunza muspeya make maanorara, vakutoziva kuti hamuna kana kii, hamuna kana chinhu, mune chimbedha nemagumbezi akangoti ngoona amai vosikomuisa imomoyo madhakwa imomo, kana akashayawo amutora ndizvozvo. Saka ivo manje vari kuzvitarisa situation iyo vanayo, hapana kaanoda kutora kana hama iko zvinandeudza kuti hapana kana hama inotsika. Pazvanga zvichiri zviri raiti kumba kwedu taigara takawanda vazukuru vamwe kutoti nonyatsona kuti ukama uyu uri kure, baba wangu munhu aida hama wese ada kutsvaga basa. Kumba kwedu kwaigara kwakazara zvokuti sadza isusu raisabikirwa pasitovu raisaibva, vaitotenga huni kuseri kwemba tovesa moto ndokwaibikirwa sadza kuti tiite sei tidye sadza rakaibva, bosi poto yacho inenge yakakura.
mudining magumbezi aingonzi pipi, vanhu votowaridza vorara, vakomana vorara mavo, vazukuru vekure kwetomboti vemudhuze kana kuti chi. But zvinhu zvavo vakazongoitawo zvakavaitirawo, vakawana mabasa vakawana, ndo vakatozotanga kutonanga kuti aiwa vanozviziva zviri kupengesa chi, zviri kupengesa chi vana. Izvozvizi dzimwe hama macousin sisters angu kana kuti ukavaisirawo mameseji, makadiyana sisi, havadaire grudge rachona kana kuti ruvengo rwacho. Munoza munhu akakuudza kuti wakandikanganisira zvakati, unokumbira ruregero bosi tiri paukama handiti ndokukumbira ruregero kuti asisi ndakanga ndakaresva ndiregererei. But hapana anodaro, hapana anoda mumwe, hapana anoshanyira mumwe. Izvozvo handitomboziva kwavanogare macousin sisters angu. And even kana unzi kunzi unoshanya seiwe uchinyatsonzwa kuti vari kutaura kuti baba vavo namai vavo vanozviziva, pavakambenge vakagara zvakanaka ndo vakabata chii mishonga iyi. Saka zvino zvaakuvanetsa ngazvivanetse. Mazvona madzitete atinawo, tine vamwe tete aiwa vane vana vavo vagere zvakanaka nevana vavo, handiti vakatoudza nevana vavo hatitombowirirani. Ndofunga vakatoudza kuti kana vari ava munokuwadzwa. Saka munhu akadaro ungazoenda here mumba kwake kunoti ndauya kuzokuona mwana watete vangu, newe unotofila bhedhi, unototya kuti mwana akasara achibatwa neflu unonzi vauya. Mazvona, so zvakutoti limita even nesu wacho kutotya kushanyira chi hama. Takatomboda kuzama kuti tocreate group, but unonyatsoona kuti hatibudiriri. Hama dzedu totodzidawo semakuru atarikaita tiri vadiki tatakabatanidzwa dai so ndo zvaida baba vangu, but hapasina anoyamba kwedu. Aiwa mai vangu vanenge vakangozvigarira vari vega, mukasatouyo nevana vedu vatakatozvara. Sisi vangu vakaita mwana wahwani mukomana akakura, handiti ndiyeyo hama yedu yacho inouya kuzoshanyira amai vangu nevana vangu ndikasavaendesawo goridhe. Ndizvozvo vana vana sisi wavo ivavo vakabatirawo kanyaya dzemunina wavo ane murume wake akavhara nhingirini Mariemba. Saka vakabva vazvibatirirawo vakatiwo mazozvifumurei, dai mangozviita private. Vakati aiwaka iyi nyaya yanga yafanira kutoita police case, bosi iye ndiye akatanga kuita chitsotsi akaunza matitle deeds efeki. Dai asina kuunza matitle deeds efeki zvaive nekutaurirana zvakanaka, hapana aimboita se aimbozviziva. Dai akazadzisa sezvaakataura, hapana munhu aimbozviziva. Taingozviita semaitiro atakaita pekutanga achiuya. Saka maida kuti tese, saka vanhu vekutoti vakatsvagirwa nyaya dzikatoita dzechokwadi. Vamwe ndivanototi aiwa vanozviziva. Koita bamukuru vanogara muraini imo. Bamukuru ava vakaita zvakaita sehanzvadzi yangu iyi, handana mai vake. Saka asekuru vangu vakabereka baba vangu vakaitisawo mwana uyu hanzi kuguruvi. Ndibamukuru ava vakavakirawo neshe padhuze nepedu. Saka bamukuru ava nekufamba kwenguva zvinhu zvichiitika kumba kwedu zvekupenga kwevana, kumba kwavo kwakazotanga upenga womwana mukomana. Kwapenga mwana mukomana ndo pakabva patanga kuchinjana mashoko. Saka kupenga kwakaita mwana mukomana mumba kwavo kunenge zvakakonzereswa nenyaya yekuti kumba uko handiti kwaifambwa maprofita chiva mwana kuti hanzi go back to sender chichichi mazvona. Saka kwakabva kwasimukawo mitauro yekuti zvikwambo zvenyu makundiroyera vana vangu. Makundiroyera vana vangu. Saka hatitoonani. Baba vangu akazofa but vasitatsikidzane mbanani nemukoma wavo but mukoma wacho vana vake vasikana vane vana vasikana vangani 4. Hapana ane murume mani i1 muhombe wacho first born. But marriage inenge yechi3 here handisivi. Marriage iyoyo ndeyechi3. Andakangonzwa kuti vakaramba kutambira pfuma zvaizvezvi. Hanzi vakati ndikangotambira pfuma murume wako anofa. Saka unoona kuti zviri kuitika kumba kwedu futi ndo zviri kuita sei. But dambudziko riripo ndekuti bamukuru ava handiti ndo vasara ndo baba. Bamukuru ava vakavati ngatibatanei kana kuti ana sisi vangu ivava ngatimbosaendai somewhere havadi. Mwana wavo mukomana womukuru ndiye anga akuita zvekuti panga ari kumusha ipapapa asati aenda kunze kwenyika aitora vanhu ouya navo kumba kudherera kako kuti hakusina baba, kwasara shirikadzi mai vangu. Ouya nevanhu vake vanenge vauya navo ndava nemaprofita. Ndava nemaprofita. Saka last time kuri kunzi kwakabviswa last year kuri kunzi kwakauya vava nemaprofita vakauya navo nemwe muzukuru wedu ndobva wabvisa hanzi akapinda mubedroom amai angu bva abvisa kamba
chimwe chikamba chichidiki, so vanhu vakaungana. Hanzi akachiti simudza mudenga akati ichi ndo changa chichikonzeresa kupenga kwevana pano ichi. Amai ava vakachisirwa nemurume wavo akafa. Amai yangu akachema, vakati handizvizivi, vakachema vakati shuwa mungandiwedzere ronda pamusoro perimwe ronda. Tikati awo kana zvadaro vabvisa zvanaka, chiregai tione. Ndo pakati tati garei garei, ndo pakapenga uyu wandiri kuti akapenga achibvisa sheti murodhu. Saka changa chabviswa here chikwambo chacho, changa chiri chori chikwambo chechokwadi here chikwambo chacho. Saka inini ndichinzwa izvozvo ndakafonera muzukuru wedu iye ndikati zvamuri kuita zviri wrong. Because kana muchidherera nekuti ava ishirikadzi, ko sei uku kuri kuitikawo zvese uku zviri kuitika kumba kwedu kwababa mukuruku. Hamusi kusvikira ikoko nene ndo kuna baba kauko. Dai muri kutosvikira nevanhu ivavo ikoko. Kana kuti vatorei tibatane, sei vachiramba. Isusu baba wedu akasvika pakufa, chero ukanzi waenda pamuprofita upi ari kudzidzira vaita handei. Vangu vasingarambe. Vangu vasingarambe ndivaitaura kuti handizive mushonga inini. Anenge achida mwazukuru vakamboya vakatora vakafamba navo, handizowo kuti vakabata zvipi ikoko. Vangu vasingarambe. Ko sei ava vachiramba? Nanhasi havabvume. Havadi, havatombodawo zvinzwa. Vanopretenda sekuti zviri right. Mwana wawe ari kupenga wayaida kuvauraya, anga akarova mai acho, aida kuvapisira mumba. Vanhu vakatozomhanya, vakapona nekurara muchuru. Ndo manzuro andakaita. But vakatoenda kumapurisa, vakati hanzi angada kuponda mai vake. Ndobva asungwa akatonopika, ndichazoti akapika chii, akadzoka. Saka izvozvi akupota vachimupa mapiritsi evanhu vanopenga, aita kusimba kudai so. Kuita chichifuza so ndo zvaave. Saka chindiudzai kuti unotarisa mwana akadaro. Pane vanhu vari kuti baba madi kuti timbofamba nana sisi, madi kuti timbofamba. Vanobva varamba. Haisi tiri kuenda kumachechi kwedu kwatiri kuenda ndokwatiri kuenda. Alright ngatiendeka kumachechi kwenyu kwachona timbonzwa kuti tinobatsirwa sei. Havadi. Munhu ari kuzviitira ari pake ega. So ndakanzwa kuti last year iyo mukomana wavo mukuru asati aenda kuchando akauya kumba kuna amai, hanzi akati mainini ndakange ndashanya kuhama dzekumukadzi wake waainaye. Hanzi kunonzwi meno kuguruve. Handikati ndagarisana ganibonona mukoma wemukadzi. Saka handasvika ikoko hanzi vakatonditi isu masvika todaenda kuchechi, hamungambodzokera. Saka hatitange taenda kuchechi, hainonoke zvayakupera. Then toita sei? Todzoka tokugadzirirai moenda zvakanaka. Hanzi akati alright. Saka hanzi mapostori handichisvika pachechi paimba ndatonogarawo kune vamwe varume but nechekumashure. Saka hanzi ndobva ndasimudzwa kumashure kweko. Hanzi kanzi madzibaba makambondiona? Hanzi zvikanzi aiwa nsati. Hanzi zvikanzi mumusha menyu mune munhu akabata chikwambo. Asi mumusha menyu munhu akabata chikwambo ndi baba venyu vakakuberekai. Vane chikwambo chavakatora kuno kuguruve, chavakacherera pakati pechivanze. Chikwambo ichi vanongochiudza zvekuita chichiita. Nditorei ndiuye ndibvise chikwambo ichi. Batanai semhuri. Mutore munditore ndiuye ndibvise chinhu ichi. Mugare zvakanaka. Chiripo pachivanze ende vanochida. Ando zvaakataura munhu. Iye kwakuya nazvo kwakunoudza amai vangu. Because baba akavatangikika. Ndobva auya ndobvaudza amai yangu akati chiendai munoudza madzitete kuti ndiwo zviripo. Hanzi asi munhu uyu akataura akati madzibaba pandichangobvisa chikwambo ichi baba venyu vari kubva vafa. Havasi kugara nguva. Hanzi akatotaura nepavakachitora kuti vakachitora kuguruve pakati. Ende for sure kuguruve ndo kuna amai vavo kwavakakurira vakazounzwa kusaidi kwedu ukuku. Vatokura. Kuguruve ndo kunani? Kuna amai vavo. Saka iye zvakatobva zvatomuitira chokwadi. Mazvona. Saka ndobva auya ndobva atotirongai maiguru. Mainini kuna mai vangu. Munoudza ana atete kuti ndo kwandandaenda. Ndo zvandaudzwa. Tibatane tidzokere tinotora munhu. Baba vakaipa moya. Asi number 1 kuipa moyo ndamai. Amai vangu vakaipa moyo. Vane moyo wakaita sei? Wakaoma. Amai ndobva wangotakurawo message yo sezvairi ndobva waenda kuna ana atete. Ana atete ndobva watobvuti saka todii totangira papi.
mukuronga muyewo mazuva akari kufamba ndobva azongoerekana achinja akati hanzi Ivan kureva hanzvadzi yangu number 4 ndiye anga achindithreatena kuda kundiuraya. That's why ndakataura kudaro ndainyepa ndandapiwa mathreats ekuurayiwa saka hazvisiri izvo zviripo. But ipapo akatotaura hanzi akatotaura achiti ndakasvika kumba ndikanoudza hanzvadzi dzangu anasisi wangu hanzi vakati hazviite baba vangamboita zvinhu zvakadaro. Hanzi ndikati chitsvagai kwenyu kwamunoda tiende. Hanzi bva tatoenda kuchechi kwavo kwavanopinda vasikana. Hanzi semu zvakataurwa nemuprofita yekuti wanga watofonerana ndobva vazvitaura pana anasisi vangu. Hanzi ndikati kosaka maamuchiti ndafuremera nyaya sei. Hanzi kanzi hatingambonyadzisa baba zvakadaro muraini. Hazviite hatingambonyadzisa baba zvakadaro. But chiri kundinetsa nchekuti vana ava hapana kana ari mumarriage. Izvozvizvi vanoshanda mumapurasi. Hausi upenyu ihwohwo. Vanhu vekuti dai kuri kunzi takaroorwa takagara zvakanaka nevarume vedu tisina kuitwa zvatakaitwa zvingadai tigere zvakanaka tichishanyirana. Handiti ndikuenda kwasisi nhingi vari kumba kwavo, ndikuenda kwasisi nhingi vari kumba kwavo, mbouyawo kumba kwangu. Zvinhu zvinonakidza kaizvi handiti. But hapana. Even vana vaba mukuru mumwe mukoma mukuru futi akashaya umbama nababa vangu same vanongotenderera. Umwe wachona anga nemurume wacho akafa, mumwe anga aine murume akatiza. Ameno kana akazodzokawo tongotongoitawo ngonzwawo nevari padhusi ivo havataudzana ndi mumwe wouyu wavakaita kusaidhi bamukuru vangu musikana uyu akazojoina nawo nevamwe ati kure ari mumarriage yechitu. Mumwe wachona uyu futi wavakaita nemumwe mukadzi akazouyiswa wakura anongotenderera achingopiwa vana nevanhu achingotenderera. Hapana kana ane chinhu kana chekuti tinoti chinobatika. Tiri kutozamawo unoitozamawo kutoshanda tinotoshanda but chabuda hapana. Kana vari sasisi vangu munyama wavainawo unotyisa. Even kungoshandira kwekuti kumba kwachona kuti vasikogara hazviite. Kugarisana nevakomana vanodhakwa kudai so kutohwanda kwakaita South Africa but otherwise kugara zvakanaka hana. And haasi munhu anotofanira kugara ega because zvimwe zvinhu zvaanoita usiku anoskrima zvekuti wange munhu akadzvinywa apa zvezvokunyatsotsvaga rubatsiro. Unoziva zvekuti ukadzipwa apa munhu unobata chero pawabata uchitsvaga rubatsiro kuti ndipunyuke. Ndo zvaanoita almost every day. Saka iye anopinda chechi yekwapastor wekwa TB Joshua. Saka vanomboita zvema-anointing oil izvi but hayo hazvishandi. Panto imwe ndo pazvinoita wese kuita sezvadedzwa. Akareiza mari atamba maraundi akauya amendobvumirwa here kutaura zita kana ndichataura zita. Akauya muno muna Man of God wekutanga handiti ndangotaura nemanhamba. Auya kuna Man of God wekutanga abva asikobhadharwa $250 US kuona Man of God. Zvikanzi mari yenyu shoma haichakwanisa kuti muite 1-on-1 yaangokwanisa kuti mugare muservice but muri padhuze nawo. Ndobva vazomudedza vakamunamatira akabuda dhimoni rakakumura hembe. Ndobva vangorinamatirawo rikapera. Ndobva adzoka kupi kumba hapana chakachinja. Achibva ikoko akati kwaBhushiri akareza mari 7,000 rand. Akaskonzi yakashota yaifanira kuita 11 kana kuti 10 kuti mukwanise kuita 1-on-1. Saka makutongogara muchechi uyo anotombomunamatira. Achibva ikoko achigara mwedzi mushoma achipiwa 10 yake raundi. Ndobva ati kuUganda kwaProfeti Kakande because situation yaainayo unoziva kuti ndichikuudza kuti ari kudai ari kuchengeta mari achienda kwakati. Mufamily vanhu vanotoseka vekumwe bhozi havasi kuziva situation yaainayo kunzi ari kutambisa mari dai ari kutovaka nemari iyo but iye nezvaari kunzwa haakwanise kuvaka bhozi harare. Akatanga kubleeda anobuda maclothes non-stop zvozongomirawo zvega nekuda kwekuti usiku anenge achisangana nevarume kana 3 zvinhu zvinenge zvichiuya zvezvi ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichikonzeresa kuti aite izvozvo mazvona. So dambudziko raainaro hariite kuti angogara ndosaka ari kumberereka achitsvaga rubatsiro but rubatsiro rwacho hapana. Mari ndo iri kungoita se ndo iri kungoenda nenguva ko zvino atochembera. Sisi vangu vakaenda kuUganda vakano-westa mari yakawanda ikoko vakatozokwereta murungu mari yashota bhozi vakasikogara muhotel mamuri muCovid. Vakasikogara muhotel zikanzi pachechi hatisi kubvumidza vanhu
saka mari dzaidiwa mabookings achona zvaive expensive kusvika pakuzokwereta nevanhu vechimbadzo mashamwari ake ekusouth africa vakamutumira ikoko mari akadzoka akangoskonamatirwa mva anamatisa mafoto evanhu vese anga atakura ndobva vanzi vangu hamene vanoisa stembere vakangoisa chidhindo pana amai papicture yaamai ndobva achitoti hanzi shamwari yake akaenda nayo yakapiwa mari zvikanzi mari hanzi akapiwa 200 US but iye anga ashoterwa nemari anga asitori namari yekudzokesa ipapo yakakwana yekudya muhotel anombopiwa mari akadzoka hapana chakabuda akareza 500 US achibva ikoko ati garei ndofunga 4-5 months abva areza 500 US maraundi ka bva auya muno kuna profeti vachangoburwa ari kutsviriridza zvaizvezvi abva aenda ku1-on-1 bva anoiti picket 500 abva angoswongoudzwa kunzi batanai mubvisise chikwambo chiri mumhuri menyu mudzinza menyu batanai sei semhuri kwakutodzoka 500 yaita sei yasara hapana chakachinja angopiwa meno maoiri nechiwo ndobva zvamboita sekutiwo ambotirarewo mazuva anga asaite but aiwa ndakasiya zvatangazve wese unotonzwa kuti munhu kuti utakabatwa kuti chii aiwa ini dzimwe nguva ndotorota mafesi evanhu asi kuti ndizive ndanani handipo vazivi ende kuti uone pawa rekurwisana naye munhu unotozongonzwa wapedza kuti apana pana achirana nemunhu ka utozongonzwa wapedza ndopaunoti pepeni pamwe pacho unotonyatsoti wakunoita kakupepuka zviya handiti ukatarisa kudai unotoona mumvuri wemunhu uchitobva pauri unobuda even kana nepamusoro pedho kana kubuda nesaidi padho kudai so saka the moment yaunotanga kuda kunyatsoita normal kuti ndanyatsomuka ndagara panapa hapana chauchaona but unozvisenza mauri kuti panapa ndine munhu andinaye so hausi upenyu ihwohwo pamwe pacho unombodai ndisina vanaka ndaizvipfuudza upenyu hwangu upenyu hwandiri kurarama wakadai so hausi upenyu bcause ukatarisa vanhu vezera rako wawakadzidza navo wakagarisana navo vatove padzimba dzavo mwana wadiki kwauri vatove padzimba dzavo havacharoji iwe hauna chauinacho zvinhu zvinorwadza izvozvo but kushanda uri kushanda vamwe vachona takatovatangira kutenga mastenze but hauna chauinacho pane chakakubata so kuti usaite ene unenge uchitoziva zvinenge zvichiitika pamwe pacho unotombozisimbisa kuti aiwa rega ndiite izvi saka kana ndiri senini ndikatoenda kana pamuprofita zvoteta wese usiku handivati nemaspiritual husbands handivati kana kutotaura usiku zozonzi muchitaura nazvona saka upenyu hwachona hunorema hunorwadza izvozvizvi unenge uchingotarisa foni kuti pamwe ichafonirwa kunzi amai vabayiwa nebanga kamari kemba ikako ndokavakagarira vakomana vacho vese vakasavapa inoita noise amai vari kurarama upenyu hwekuti vakabva kunotora mari yerendi vanomupa uyu vamupa 50 kana asina kumukwanira anodzoka ndipei mari yakati da kutenga nefoni hamusi kuziva ndoda foni ndomagarira vasingapenge pavanetenge vachitopenga wese panotobuda mari yakawandazve because vachanomubayisa kuti arare asafambe mudzimba dzevanhu achinetsa vanhu vachahaya mota vachadii saka ndo upenyu hwacho zvekutoti patushoma tasara ndingonatsoona dzimwe nguva mwari vane nyasha ende nguva inenge isati yakwana ende nhamo chandakatoona iurai vakarimawo zvavanenge varima mwari anongoropafadza vanotoita chibage dzimwe nguva ndo chavanozototengesa zvaoma seipapa vane chibage votengesa iwe zvaoma pamwe vanenge vasina mwedzi unosara usvika pakati vasina mari bhozi inenge yaita se yapera atorwa nevakomana munhu unonwa doro everyday nefodya paruzevha hauna kana munhu kwaunoshanda saka inomira sei mari yacho hapana mari haigare haimiri situation ina mai vangu munhu wekuti anogona kana kudonha akafa sezvakaita baba kusturoka because vagara musituation inorwadza kupfuura chironda for a long time vakaitarisa kudai hapana kana even manin'ina vavo vekwana mai vavo vese vanongoti aiva vanoziziva hapana anovada umba kwake hapana vanotya ende zvinotyisawo zveshuwa handivablame because vanhu vanenge vasinganzwisisi ofichi munhu kana usinganzwisise ka usataure zvinhu zvakaipa pamusoro pemunhu
nokuti matambudziko haanyorerwe tsamba uaplayire dambudziko kuti ndorida even dai kuri kunzi ndiwo vanga vakazvibata I think by now ingadai vasarenda bhozi ilife yavo kai ingadai vakasarenda because izvozvi kana mukavati amai kune kwakati kwatanzwa handei but handina mari zvonza chimira kana ndaenda kunotora kunokorekta ndokukwidza takutoenda havarambi handiti ko ava vanoramba hapana kana munhu anombotaura nezvavo mufamily hapana kana vanotovatya hapana ana madzimadzi tete fanga vamwe tete vedu vane vana vavo vane mari vandoti mbanje idzo abvira kare ende vanga vakaregererwa vakajaidzwa vachiwana zvese muupenyu saka ndizvozvo tarisira zvipi tikataiwa katiri vana vanzvadzi yenyu imbofambai nesu munzwa kuti tikuzviitisa here kana mazvinzwa kuti tikuzviitisa iwa fine but tangai mazvinzwa tu havadi oraiti zvamunoti handifambe nevanhu ndinonamata ndiende kana maprofita kana kun'anga chitimbouyawo kane vakuru vekuchechi kwenyu vatinamatirewo havadi vanenge vaingotaura vari kwavari ikoko zvezvekutoti ukamasha wapasina kufa kwakaita hanzvadzi yangu akangoswongoti akafira mba ndobva vangotengawo bhokisi ndokuuya kwavakangoitawo bva vangoswoviga nekubva vafuratira ndobva vaenda matambudziko ari kuona mai vangu muroora wavo shirikadzi yakasara havanei nazvo munhu nemunhu ari kungoita zveupenyu havatode anything chine chekuita nekumba vaitoseka kuti anenge achinotsvageko kumaprofetsi anenge achinotsvage achapiwa satanism but kuti vatarise kana kugara nemwana wanzadzi yavo pasi kuti naye mwana wanzadzi yangu chii chakupa kuti usadzikame urambe uchingoshandisa mari iri kurwadza kutsvaga kudai South Africa inorwadza mashandiro acho iwa basa racho chii imbogara neni pasi undiudze handi ndo zvinoita munhu ane rudo hakuna tatova maenemies saka takatozongoona kuti alright isusu tisu tichiri kuti tinana atete kana kuti tine hama but aiwa isusu tisu hama dzavo ivo havasisiri hama dzedu nekuda kwezviri kuitika kuda vanenge vachichirochi upenyu hwavo but ndo mamirira zvakaita zvaizvozvi tiri tega inini nehanzvadzi dzangu idzo dzasara nasisi vangu namai vangu netovana twedu twatakazvara itototo saka zvikazonzi nasunu mawana vanokwanisa kukubatsirai zvichida kunozonzi hamukwanise kufamba futi muri mega nemutorwa amai munenge mavaremedza munozokwanisa here kunosudunura bamukuru vasara vanova ndio baba mumusha sara pavana sezvo mati vanonetsa kutoti tivasimudze panhau dzekufamba idzi inini zvangu zvichinzi ndiende handivatyi bhozi kusiri kufa ndekupi vakatotiuraya kudhara 40 years handakana chandinacho imba yachona kutongogarawo zvekutoti saka handisi munhu anotya ndaigona kuenda but munhu wekuti anotyisa mwana wavo chaiye mukomana chaiye akavatadza havabvumi baba vangu chaiye vakafa kusvika pakufa vachivati mukoma hatimbobatanai nevana vachiramba havabvume havatombobvuma mwana wavo chaiye vakamubatira tsvimbo akandokurova unoda kunditi ndifambe kufamba chii chandinofamba mazvona saka havabvume chero ukatoenda ukanoti kudi ende zvinezvi vabatana nevana vavo vasikana anzi vakataura vakati hatisi kutomboda kunzwa munhu anotanzi kufamba nababa vedu ndo zvatisiri kutomboda bhosi vanga vanzwa nyaya yemukomana akambengauya anzwa zvaanzwa saka kubva ipapo vakabva vatirega tizvivarisi hatisi kutomboda kunzwa anything anoda kuti baba vedu kufamba kana kuti hatisi kutomboda kuzvinzwa ndo muromo wakataura kuna mai amai vakatondiudza saka ini mai ndine hasha ndinobva ndada kubata foni ndovafonera kuti munei chamunoda kushaina nacho takangofanana dai muri vamweka tafamba ingadai muri mudzimba dzenyu izvezvi kutaura kunoku muine life yakanaka upenyu hwekushanda pamuri kushanda ipapa haisiri life yenyu but amai vanozondidzora kuti usadaro nyarara chingosiya zvakadaro ende ivo vanongonyara vanoitirwa zvakawanda vaigirwa mapostori pamba ipapo taipi netaipi vamwe vanonzi bhadharai mbudzi ubhadhi vongoti torai mudanga izvino hapasisina dzapera mombe taive nemombe
dzaitotengwa tichiona dzimombe dzichitengwa nababa vachinotenga mumapurazi vachindoda majezi cows chichichichi dzakapera. Dzimwe dzaitotengeswa, dzimwe dzaitorwawo nevanonyepa kuti tauya tarapa vana tazodini. Pane zvatiri kuona zvamakaisirwa zvonzi rega tibvise maprofita aya makuna zvaitosara zvita wesi. Ende ivo vanenge vachitoziziva kuti aiwa kwauya munhu votosotesa, vanenge vachitotuma vanhu kuti hamusati muchiri kuswera kutora vanhu muchiuya navo pamba mai vakati aiwa tiri kurapisa vana, zvinhu zvekuti ndingarambewo ndakagara nchinwati nichitarisa inodzika here. Saka munhu akaoma even mukadzi wacho. Saka kuti kunzi kungaendeke kunonetsa. Ndina atete 1 pavana atete vangu 3 vasara. Ndina atete 1 vari pamabvuku apa. But manje dambudziko riripo ndirota kunopinda postori. Saka zvekuti vati ivo vakangoti ndinogona kubatsira iwowo zvangu but ndeve postori. Vanhu vaya vanorarama vachiti ishe vati kureva muprofita wekucheche kwavo mazvona. Saka pavanenge vomboda unonzwa kuti zvakamira sei. Saka sofa ndingori nehanzvadzi yangu yeiyo. Vamwe vese nezoma yangu vakatombofona vachiti moyo handisi kukwanisa kunyatsomuka chichi but anombovaudza kuti ndikuenda kuHarare pane zvakadai because ukangotaura chete ungotaurira munhu hapana. Takaronga ndofunga mheno kangani tichironga zvekuda kuenda kwasekuru tasvere but zvairamba zvinotonyatsoramba. Amheno panongotanga kana kamutauro so pakati pedu togona kutotaudzana zvekuti tomboblokana. Pane zvinongoitika kana kuti mwana anogona kuti handichakwanisa seipapapa iye yushu azondi ndiuye kuno ndiye akati handichakwanisi. Ndikati mugoti hamuchakwanisi ngemi ndimunotokuziva kwacho maiti muchatungamira muchaita sei. Ko ininiwo ndingazvigone here ndega ona inini ndiri mwana mudiki chitoenda imimi haya zvatotanga mbombomba zvaita semba zvapera. Saka ipapapa akanditi izvo akatozvironga sekutamba achiti ndine nhamba dzandakaona nezvandiri kuona munhu uyu anonzi mukoma Robert akadai ndobva ndatomboramba ndikati amadii kuenda imimi munotuma inini sei. Saka ipapa ari kuSouth Africa anoshanda 4 months anodhiraivha magonyeti. Akashanda 4 months womiswa basa pasina kana anogona kungofuremerwa kunzi tashaya chakati ndiwe. Hanzi 4 months pabasa rese randenda mabasa anowana asi hapfuure 4 months. 4 months basa ropera kubva 2020 ndo muraramiro wake iwoyo. Saka apa akati hanzi ndichatongobva kubva ikoko ndawana basa iri pa4 months dzangu zikakwana zvikaita zviya ndiri kudzoka manje pandodzoka ipapapa ndoita sei ndobatana nemi. Saka ndikati alright rega ndiite sei rega ndiende. Saka ndobva vatonditi vanotaura nemi handiti vataura nemi then vanozokudanai but munhu anowandirwa kuti vanogona kutokumisa izvo kuti vanozokupindurai after 1 month. Vandati rega ndimbotry sezvineiwo ndobva vatondipindura ipapo ndobva ndatomuisira message ndikati vandipindura ipapo zvikanzi ndobva atoshamisika. Saka izvozvo zvega zvakatondivhundutsa kuti sei munhu hanzi anotora kana month asati apindura anowandirwa sei andipindura pamwe ndo rubetsero rwedu rwasvika handizivi rega ndiite sei rega ndiende. Apa ndatonzoti muri kutravhela ndatoti kwaguti kurefu vanosvika nguvai. Aiwa ndati ndiende. Apa ndakamuka nezuro ndikamuka kuma12 ndikati Mwari ndibatsirei. Zvinhu zvandakuita izvi kai zvibozu katongotanga izvi chete haiwa hondo dzacho. But ndikati Mwari ndazvipira. Chauya chichaona ini imimi ndimi mubatsiri wangu. Chandiri kuda ngofamba zvakanaka ndisvike zvakanaka. Ine ndafamba zvakanaka ndichingomeditata ndiri murodhi. Ndafamba zvakanaka ndasvika. Asi ungoti pandakatotaura nyaya yekuti ndataura ndapiwa nhamba idzi asi ndataura nawo ndichitaurira murume zvadzinoita mhepo zvikanzi saka mari yani yamune muchishandisa kuenda ikoko. Ndobva ndatovati aiwa inini ndinopiwa nani naiye Lloyd. Apa Lloyd wachina hanombomuudza kuti handina mari ende ava varamba nechi but zvangozviita zvega. Ndatongotora mari yanga iri mumba ndobva ndavati iyi mari ichazotumirwa nani naLloyd. Lloyd akati zvino handina ndinozoitumira ndikati mari yemwana yemalesenzi achatanga next week ndakufanira kutora ipapo. Chitorai nechikafu nechi ndikati hatisi panguva yakanaka. Ndikatowana mari yekuti ndosvika kwandoda kuita sei
kwandoda kusvika zvakatonaka vandangotora $20 kwakutoita sei kwakutouya ndokufamba kwandaita tinongoshuvira kuti sekutanga kwamaita rwendo rwakaoma kudai nekunzwa kwandiri kuita nyaya yenyu inyaya inosuvisa zvikuru tinenge tichingovembawo kuti mubva makasika kuita sei kubatsirwa zvakare ichokwadi mukoma Robert vanowandirwa vamwe vandoti vadaire mafoni edu vazodai but vanenge vari munhu anoita sei anowandirwa saka pavanenge vatongowana mukana ndo pavanozotarisa kuti ndiani vari kufona ndiani anovaisa mamessages but vamwe havazoite sei havazozvinzwisisi kuzvinzwira kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe mama vandikagara navo pano ndofunga manzwa ukazona munhu wechidzimai ati aiwa regai ndinomiririra dzinza manzwa kuti ndo last born mufamily yevana 6 sekutaura kwavaita vakati aiwa mumwe akazoshaya aiva wechi7 vakati aiwa zvakaoma kudaro zvichirema ndofunga manzwa kuti mumhuri vakada ngotanga kusimudza musoro panhau dzekufamba idzi panotoita mutauro wekuti vana vanyamunhu munogona kusvika pakusataudzana asi vati aiwa nekuoma kwazvakaita regai nditore mari yemwana nditoishandisa kuti tionewo kuti zvevamwe kana zvichiita zveduwo zvingarambe here asi isusu shuviro yedu ndeyekuti aiwa sekusvika kwavatoitawo tochitanga kuti tivatsvagire anokwanisa kuvabatsira padambudziko ravainaro ndofunga manzwa vazhinji kuti aiwa dambudziko iri chinhu chisina kujairika kuti vanakomana vese vanopera kurasa njere vasikana zvakare vachirota vachirara nevanhurume vavasingazive pamwe pacho ndofunga matonzwa achitaura kuti unogona kutopepuka zvapedza kuitika wotoona mvuri uchinobuda nepamusiwo kuti zvinhu zvinenge zvichitoitika asi sekutaura kwavari kuita kuti baba vakazosvikawo pakufa amai ndo vari kugara nevanakomana ava zvinhu zvakaoma kuti unogara nevana vanodhakwa vazhinji venyu muri kugara nevana vaviri kana mumwe chete anenge achitora zvinodhaka asi imajinai mama vari kugara nevana vekuti nhasuno kumuka kwake nekurara inenge iri nhau yekuti ndipei mari ndiende kunotsvaga zvinodhaka chimbofunga uriwe une hanzvadzi iri kumuka ichiti nhasi kana kuti mangwana ndiri kuenda kugraduation yangu yekupedza zvidzidzo zvangu yomuka ichipenga semhuri munozvigamuchirawo sei kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemhuri vana mbuya hainana sekuru vechivanhu vana madzibaba vemachechi emafaya vana papa ndiyo nguva yekuratidza simba raMwari pamwe chete nemidzimu yedu tobatanidza kuti mhuri iwanewo rubatsiro vakwanisewo kurarama ndofunga manzwa masitenza vakatenga asi pese ipapo vasi kukwanisa kuti vavake chinooneka nekuda kwekuti kunozokomuka kwakunzi istendi yechikoro kana kuti istendi yechechi imbozvifunga uriwe uri kwawakagara ikoko nedambudziko rawinaro rausingakwanise kushiya uchiti aiwa ndinonyara vanhu vanozoti chii nechigaro chandinacho kunharaunda kuchechi manzwa zvigaro zviri pano nezvigaro zvine varume vevadzimai vandiri kutaura navo pano zvinhu zvakaoma sei kuti aiwa ndazvipira kubatsirana nemhuri yangu tivewo neramangwana rakanaka haisi nguva yekunyara inguva yekuti tisvike pakubatsirwa ramangwana redu rive rakajeka tiri pano paZim News Beat TV patinokupa nyaya dzakasiyana siyana paunonzwa dambudziko remumwe iwewe ndokusundwa kwaunoita kuti aiwa regaiwo ndisvike ndipo dambudziko rangu wowana rubatsiro pachena tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo chiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.